am a man aged 31. I stay with my wife aged 28 and one child who is 4 years old. My story goes like this. Ndakasangana netsaona muna 2020 ndikakuvara spinal cord, so ndiri pawheelchair, handishande, madam ndo vanoenda kubasa. Ndaita problem namadam. I need advice. Madam akangotanga kuramba bonde, kana kuti ndivabate ndakambotanga ndichi-ignore, but ndakazobvunza kuti chii, zvikanzi handichisina mafeelings nevarume, ndinonzwa kusvotwa ukandibata, ndikati chii, zvikanzi handizive. Then ndakazobata foni yake, ndikaona achitaura nema-ex ake, ndikati ko ndeipi yauri kuita, zvikanzi ndaida kuona kuti handina mafeelings ako chete here, o nevamwe, but handitori namafeelings nevarume vese, so kutaura kwandiri kuita nema-ex ndiri kuda kudzosa mafeelings back. Ndikati saka zvakamboitika kupi kuti unosolva problem nekuchita, hanzi ndo zvandiri kuudzwa nevandiri kubvunza. So ndinoda kubvunzawo kune vakambosangana nesame situation, kuti is it that how you solve by cheating and zvinoitika here kungoshaya mafeelings from nowhere, kana kuti akuboy kana nesituation yangu. Please help me that way.